Uyo mweticha uyo. Gara basa idomo wako. Iwewe. Gara hapo. Wagara hapa. Uya hapa ugari padomo. Uya kani. Koma magori. Magori. Gara hapa. Naye Magisha president omuzimbabwe ndi muno muri kunetsa kuti unyazozva kuti president wacho ndiani chamisa zviri president uyu mutokorosho ezvezvari pamupresident ndichivengwa ndari kutonga pati zvino mudhara ari palivito kweyo president yani muno ndianiko yori kubvunzwa ka ayo ari kubvunzawo iwewe ndikubvunza kuti ngatipindura ini ndomuziva ndianditaura nosenjamisa ndezvamuri kunyepera anyepro ayo siya tumbo ayo inzara pedzera nyaya yepresident timonzwa kuti sekuri fango ndiani sekuri fango ndiani Emerson Monanda. ndo kwamuri mese Ndo president. ari munhu election. muharare Vaipikisa vakaenda kuHigh Court. asi akabudira ndani Supreme Court. akabudira ndani Chief Justice Luke Malaba achimbototaura kuti Emerson dambudzo munanga. sati ari kutonga Zvekuti kana paine vamwe hakuna uyo akanominitwa uyo kuti vanenge vamuwana. zvauri kunyepe iyo uri kunyeperwa iyo saka kana Emerson Mnangagwa akanominatwa ndani president ndika iye Mnangagwa Anofamba nechikopokopo ndiye president kwere wako uri kutaura iyo haumbomboka uri kurota kana une mukadzi wako uchitaura izvo uri kurota mudhara popo makambisa sei agara pasi kani unomurwere Magisha adzoka kani ayo zviko zvekurova zvinozobva kupiwa Magisha gara apa Magisha gara apa aiwa Magisha gara apa iyo imbomira zvekurovana mheni security iripo imbomira zvekurovana mheni natsotaura chokwadiyo president wemuno muzimbabwe ndiani muno muzimbabwe yes president wemuno muzimbabwe ndi Nelson Chamisa uyu amunoti dambudzo Mnangagwa ndi president weZANU-PF asi ndizvezvo unoza makashandiswa pamavanobvisa mudhara bhobho ari nyanga mira tikutibvunze makaenda makapfeka hembe dzani dzamugabe muchinomudhisa sei iwo waidi kuenda wakapinda chikopokopo yako yauri kutaura ayo taura naye ayo gara pasi hapana mapointi atari kutonga ndiani aritonga ndiani ari kutonga dzimukoma varipo muna ane makisha mwarika ndiani Nelson Chamisa ndiye muna ane saka akapinda unobva kuenda kugrafu anobva apinda nhama yako yokurara mota ndizvo iwo uri kurara pai ezezani chakona kune hudhi ari kurara mumota munhu samhanye mapoinzi naye unoda ndizosachikutaura ari kutaura zvinhu zvisingade ari kunyepa here kuti munhu asi kurara ndikurara motikari nenhamo yani watenga mota yati tu imwe haina mavhiri manje uritenga mota dzisina mavhiri sei wabvunza kuti Chamisa akapinda nhama yako ndizopera inopera nei kuti mabasa bamudiki saka utakuti isusu tisina kudzidza hatiende here kubasa isusu takatopinda umu madhara muri mwana mudiki wai tichidaro iwe wakataticha hayi wakani Magisha uya gara apa usabate munhu Magisha uya usabate munhu meni usandibate tutaura Magisha taura zvakwe
taura zvako magisha wati tichi magisha taurani muromo magisha mutaurire kwa usi ticha here kangori mwatokumbira mengo watopiwa kamutorobodo kanoda ijidini ande muromuzwa kamutorobodo kaya anotaura rafe kwa uro mtsomboti here kwa uro here mtsomboti here wacho uyo amuri kunwa kamuka wakwawo topedza pana banditoda mari nondopiwa aurupiwa ka anditiri painterview uruzako wakaranga kouri kuenderi muri yedu iri mashure inoti kuswera hakuna mabhuwa upenyu hwako iwe unofunga kuti hwakanaka ini hwangu ritorina nokuti baba vangu anemba kweiwewe uri kurana mota iri padhini wakapindirwa padhini pangu dande baba vako vakaregerere kuita imba ivo vedu vachiita imba izokuswera uchinge tirikitikinje handei taura mutauro sinewe uda usasijinisekera mai tipowopowo taunosvika muchiita zvamuri kuda ndimi mbavha muri kuda kukonzeresa kuti violence iti hakuna ndikutoexcludewa handei usanyeperane zvose tikukuona zvamuri kuita uswero da unemba ka usiri ticketing unozopedza usiri ticketing nokuti ka kurara kwakuita motikari mvura kana yakaku haisi uri reti kurara mota nokuti togona kutirikirwa tiri mumba nokuti unoramba uri mabhushi uri reteri ndebvu dzoda ndimi baba makanyorwa zveshuwa kunzi mutoiretika muripo kwese muriko akomana mbovha makatora nyika yemabhuhwa akatarisa andi vachiona damusi kutonga hamukutonga kogara pasi kajamani aiwa kana asati apedza kupedza naye uinde mwino timuroeredze kupedzisira zvakanzi namudhara mugabe musati kana makarara mudheni wotaura kuti unotenga nyika nyika ina kuuya nemachi neshuga yakauya nechi haina kuuya nebhiropendo yakauya nechi negidiki akataura munodhisa nechi makamubhisa ka makapfeka hembe dzake saka machishandiswa ndimi apa mudhara hapano zvauri kuita usambofoka hanzi kana ukaita bofu rakaita sei haufa ukaona nyika ndedu ndezanu pf mdc position party zvichireva kuti muno muri kutongwa newe nemdc nezanu pf mwese ize part 1 asi iwewe nezvauri unomira uchiti mukoma ndibhiriwe kumberi ndinokutyira iwe kune kunoendwa kudenga nekubhawa kumutombodiya zvapera tapedza newe tamisa x mutaureka muri kumushanoshandira muri cid chi muri cid kupi tawatawa ya aunoenda pabhora chapachapa kusvika uchiita zvauri kuita nowatuka nyika ndenyu vazvinzwa nyika ndenyu vanhu nyika ndemunhu wese haina kuti handawina gara pasi we gara pasi apa taura zvauri kudomba tira kubombana saka iwewe bhachi resuti iri rinonenge ichida kuti rinesu kudhirakirina right iwewe kana uchitaura nezodhaikira takada kutaura nezvauri iwewe nezvandiri ka ndiri nani tinyatsoona garai pasi mudhara mudhara aiwa garai pasi aiwa kani aiwa kani uda murovereko auda murovereko kumani
Akugare kumbo. Auta mare super Giza. Yatore mare super. Zachikizirwe na tisha. Chikiziro. Anamtema tomrowa. Akugare kumbo. Nawe agare basi. Zono zikuvarisa. Yatema Kana mpedzera napo. Ayo ndapedana hayo. kisha. Ayo ndazagajera. Tikazira uya makuru. Tikazira uya kumapurisa yako. Kisha. Dry cleaner yakubate. Mapurisa kwa ina. Kwa nini mumpine wewe? Ngoro kupachikwa nemunhu. Sisi mondoro dzekupi kwezi. Ali kutuka. Kusaura. Mapori Nai watuka nani? Nani? Huyu ndi shefu wangu kubasa huyu. Asikana. Aiwa, sani chibasikana kale. Okuda chiku. Akundwa.